Eh, ndada kungobvunza zvangu kuti asoda nemwana waTinashe Mutarisi ka ndakangoona apo apo ndikangoti ah ndichada kuti ndizombobvunza ini kuti wakuita sei. Hongu, ndinodana naye. Eh, aiwa aiwa ndotenda aiwa ramba wakadaro. Ramba wakadzvanya ipapo. Aiwa, thank you so much. Aiwa, thanks. Ndada kungonzwa zvangu ati ndaingoona hangu ari mafunga funga ndikati aya ndofarira kungozvibvunzira ndega. Aiwa, maitoita basa mabvunza at least makuziva. Aiwa, ndokugona aiwa uri kugona. Thanks wangu. Iri bo sharp. Okay. Zviri sei bro? Hausekeka. Makadii mkoma? Zviri kuita bho here? Muri kuita sei? Aiwa, isu takatokula isusu. Maita sei mimi? Haa bho, zvekuti munodanana ndozviziva. Indoda kuziva kuti vakamunyenga vachiti kudii. Like zvivindi zvacho vakazowana kupi? Ndo pane mubvunzo wangu. Ndakangomuti hai inini baby unoona tichi ndokuda. Akatoti leliu. Just like that bro. Just like that. Mwana mva atonakirwa. Ah, ganga mune zvivindi. Ah, muwana kupi simba iri? Bro, saka muda alright, imimi mukadzi wenyu makamunyenga sei? Hameno mune mukadzi here, mune bhebhe here, mune chii? Makanyenga sei munhu iyeye wamukuda naye? Aiwa ndine bhebhi ka but rine siri bhebhi rekuti rino aiwa tiri kutaura zvemwana wembinga ka bro. Ndakangomuti iwe unoziva kuti chii? Ndikadanana newe ndomanya mapeji ekubasa kwenyu ese because mashopu enyu ari kuwanda chichichichichi. Dzipo. Aiwa tiri kufara. It's nice. I keep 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 it doing it. Aiwa mukuti inspire. Keep it doing it here baba. Aiwa mukuti inspire. Tiri kubatsirika. Mukubatsirika. Ndapa amwe malessons amoda kuti tikupei. Haya, kungoti munhu uno unoita sei kuti u aiwa nice ah nice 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 iri bore rega ndirare zvangu. Pari kubhaizika malume. Rega ndirare zvangu ini ndaro. Aiwa, saka kana muchivata ka nhasi hamuna kuuya nekamera kasi mune wamuri kuvata naye wamuri kusheya naye blanket. Aiwa maya dai aripo kadai atongouya pakamera. Ah, tadzima malights. Auya pakamera. Hai isusu kakange tisina gitari hatina hatitori tega. Wo haiwa zvakanaka baba. Tozvikoshesa. Ah, bo mdara itai itai maworks. Iripo baba isi danger. Ndakutovharawo live yacho. Ah, wapindurei vanhu vari kubvunza. Ichimwe chavachada mubvunzo wavo chaiwo chaiwo wavanawo vana ava vamborina mubvunzo Frets. Mubvunzo chaiwo chaiwo wavanawo vanoda ka ndiwe gent ndo chete. Ndiwe, why are you gay? Ndo mubvunzo chete wavanawo, why are you gay? Saka kuti ndizovatsanangurira nandichazivi. Frets wacho wakutondiseka. Handitowabvumidza kubvunza here? Ndatonoba mureza weRainbow kuIndia uku, ndouya nawo hangu muZimbabwe. Muchifara, Ah, right. bro, Inini ah. Frets ndichangopedzisira ndaita zviri kunyora vanhu. Ndokuproudisai. Ah, bo mdara regai Handapedzisira ndaita zvamuri kuda imi. Aiwa, siyai mwana vabereki. Ah. Zvakutondiremerawo because every day ndandizviziva kuti ndomibvunzo ndatokudzai ndomubvunzo woga wawanawo. Ah, mumwe wese havanei nayo hapo. Aiwa boys, bo ini regai ndirare. Fritz vataura. Pane nyaya yanetsa inoda kuva clear, nyaya yeteam sim 2. Pindura nyaya iyoyo kuti sei ichokwadi here, sei vanhu vachiti uri team sim 2? Team sim 2 zvorevei? Alright, munhu anorara nevamwe varume. Alright, gay. Eh, ngochani. Alright, ipapo let me tell you one thing, ndinatse kukujekeserai. I don't owe anyone any explanation here on social media about my gender. Side renyu ndicharifarira rakadaro, ranguwo ndicharifarira rakadaro. I will support you pazvese zvamunenge muchiti adho zvakadai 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 zvakadai. Hakuna ndokwanisa kuexplainira, zvamuona ndizvozvo. Alright, but handidi ini zvezvichindishungurudza, handidi kuona vanhu vachiramba vachikushungurudza nezvinhu zvisipo kana kuti zviripo. Saka zviri nani kugara wajekesa kuti vanhu vasiyane nenyaya iyoyo. Iwe Ndopandiri kuti nyaya iyoyoyo haitombondirwadze, but the fact is I don't owe you an explanation here on social media. Side renyu ramunaro iroro ndiroro. But wati tikwire tikubvunze mubvunzo upindura, hauna Ndo kupindura. zvandiri kuti ona, umwe nomwe mubvunzo ka une ma, alright, umwe nomwe mubvunzo une mapinduro andichaita. Imi migarai neside renyu, side renyu ritori bo irorero, ndikutorisimbisa. Side renyu ritori bo, hamusi tombobhaisa zvamukuita bo neside renyu irorero. Waona, ininiwo side rangu inini bo, zvitori bo zvauri kuona izvozvo ndizvozvo. Aiwa, apa handisiri ndiri kudaro ka, ndiri kutaura zvivanhu mucomment section, zvinhu zvavanenge vachitaura. Ndo zvandiri Ini ndotokuona kuti uri ado bo, ado mufeswa namwari bo. Ko vamwe vari kundiona sei? Comment section manje ndo inenge ichinyora ichinyora, zvakafanana nerecent ninge vhidhiyo randakaposta rere remacruise ship paipai, painzoni uko kune ngochano unoitwa mukadzi nevamwe varume, wakati hazvina basa. Saka traibva atoti zvoni a, saka uri kutoziva ndo zvauri. No, wakaresva kunzwa paya paya, iwe wakabatira nyaya padeka. Chinodiwa naKB, munoraramira nyaya dzevanhu. Pasina nyaya dzevanhu, KB, hautori nana chikafu chekumba kwako kana kuti maviews acho nemalikes. Wakanonoka kuuya paipe pakataurwa nyaya yekumacruise ships. Unoona pataurwa nyaya yekumacruise ships, inini ndandakupa nyaya yangu ndichiti kuvanhu, boys, mukada kuteerera vanhu vakabudirira muupenyu hwavo kare, pachabhaizika. Munhu ita zvaunoda kuita neupenyu hwako. Ukasangana nezvawasangana nazvo, ita zvinoda body yako. Kana body yako ichida izvozvo, hakuna munhu anomanikidzwa kurara neumwe munhu sha. Munhu unorara nemunhu uchida, waona. Ah, alright, taibata taibata, but though hangu usina kundipindura, but habo futi. Haminoti iwo kupindura kwaunoda, uda ndikupindure ndichiti chii? Ati But alright, side ndibvunze inini mubvunzo wandakubvunza, ndikupindure, wazviona? KB, uri ngochani here iwe? Handizi ngochani. Simple. Wangu, wakutoexplaina, wakutoexplaina, wakutoexplaina ikokoko. Saka Ah, ah. inini side renyu ramunaro iroro, mira ndikuudze, KB. Inini ndiri adopted son. Ndinogara kuno kwandogara, ndadya chikafu chandadya, ndiri pamubhedho wangu pano, ndakatsamira headboard yangu inoi. Hapana zvinondiafecta nyange comment section ikataura zvainotaura, but inini handikwanisi kuya panapa kuzokuexplainerai zvamuri kutoona izvozvo bo. Ati alright. Ndozvamuri kuona. Alright, andowati munhu abvunze mubvunzo wani, but nyaya yako yekusapindura ndaiona. Okay, uri mbavha here ado? Ndipindure neone word, wazviona? KB, inini panyaya yembavha yauri kutaura nezvayo iyi, handikwanisi kukuexplainira kuti ndiri mbavha here kana kuti handisi. I don't owe you an explanation. Ado parongoda yes or no. Zvinhu zviri simple, unless, alright, unless kune vanhu vakato vawakatosaina NDA kuti usaburitse kuti zvakamira sei bo. I respect that, because nyaya ingori pano too simple, yes or no. I don't owe you, KB, ukuzivisa. Ya, ado unoziva chinonzi explanation kuita sei? Kutoexplaina ikoko hanzi Apa yes pasuda or no chete. Kuexplainwa No. paroda yes No. or no. Iwewo ndo zvauri kuda, no. Ya. No. Bo ye zvaendwa. No. Chete, simple. Zvaendwa. Yes, no. Sharp.